vanenge vachida kuona misoro inyaya dzakabatwa nababa Isabel Boshongora Washington Marimira, endai pa National FM WhatsApp channel. Kana usati wajoina ingotumira izwi rakati linki pa 0713938538 0713938538. Chipinga cho dadama ndawe ziri kudiana New Daigejo icho kwa demo ya Zimbabwe ndere mukadime kufamba chikwanzira ndiro zoti pasubara nhasi munenge mabva musiwe china sari dzapinda kwa mori munenge makadzimira dzigoya neuwandu wadzo uye zvemumwe nemwanenge ane nyaya yake anenge ane tarisiro yekubatsirwa zvikuendera mberi. Nhasi ndakadzipakata ndati ndakakukuchira regai ndingopinda ndichirova ngudhunge ntunge kusora kwechembere vachasora vachiwaridzira ikoko chikonzero ndimi vanhu vacho munodzigadzirisa chikonzero magadzimirira. Hai muri yeZimbabwe rega nditenge zvangu ndiri mukati meguta reHarare. Guta reHarare randiri kupinda mukoma KB ndiri kupinda muHopley zone 6. right. Nyaya iri muHopley zone 6 mukoma KB yakamira yakadaiwo. Nyaya yakaitika mukoma KB inyaya yekuti kune mumwe mukadzi anozika kuti ane murume wake anosevenzera kunze kwenyika. Mukadzi uyu akaita pamuviri, aita pamuviri pane 7 months ndokunzwa kuda kupona, ndokubva apona mwana wake ndokubva aenda pa next door kunotora mwana sikana ari grade 6 wevamwe mai pa next door asiri mwana wake, ndokutora mwana uyu ndokumuisa mubhavu, amuisa mubhavu ndokutakurisa mwana uyu ndokuenda kumakuva ndokunosvika nemwana uyu ndokurovera pasi kamwana kachibva kangoti kahwani kachibva kafira ikoko ndobvasiya mwana ikoko ndobvatsokera komba. Baba Isabel mati chii chakaitika kuHopley kuzoni 6? Mukadzi anorarama nemurume wake but murume wake ari kurarama ari kunze kwenyika. Akarorwa mudzimai Atori pamurume. ane vana vangani? Atori nevamwe vana vanodarika 3 vasiri mwana uyu. Okay. Aenda uku ndokutora mwana wepa next door. Atora mwana wepa next door ndiwo akatakurisa bhavu ranga rakatakura ngari nemwana uyu ndokuenda nzvimbo iri kumakuva ikoko ndopa akasvika mwana chikonzero anga asina kufa ndokurovera mwana uyu pasi. Arovera mwana pasi mwana kwanza rika sound kakaosikirika kakangobuda pari kekurodza kune chinhu chinofema charoverwa pasi. Arovera pasi kudaro ndokubva vadzoka. Mwana akashandiswa mukoma KB ndokubva agara ari kumba. Izvozvi mwana wemukoma KB ari kurota achiti iye akuita sekunonzi iye akupenga njere dzake sensi zvakanaka kwaenda ndikachiona mwana uyoyo kusvikira azoudza hama dzake kuti ndo zvakaitwa amai ava vakanditora vabereka mwana wavo ndokuisa mwana mubhavu, vaise mwana mubhavu vachibva nditakurisa chipataenda kumakuva vakasvika vakarovereka mwana akapasi. Saka iko zvino zvikandakarara iko zvino ndinoona kamwana keke kanouya zvakari pandiri ndichikaona mumaziso mangu saka ndosvita ndirware ava vachibva ngoenda kumapurisa. Mapurisa vakati kudini pavakaudza? Aiwa vakapiwa mukoma KB tine zvimwe zvinoshandwa nepolisi zvisingakwanisi kubuda pamhepo kuti basa ravo riite sei rifambe mune zvakanaka. Saka izvozvi amai ava vakashandisa mwana kuenda kunouraya mwana wanga wazvara vari kupi? Tamirira mukoma KB tinzwe chikonzero nezuro vanga vabuda munzvimbo vanga vasimo munzvimbo asi nyaya kumapurisa ikaita sei yakasvika. Iko karusvava aka kakaurayiwa mutumbi wacho wakaonekwe? Ayo mutumbi vakatozoka cherera ikoko. Saka mapurisa iko zvinoza kutoti vada unofukunura chi kamutumbi kai vachaenda nemwana uyu achasvika chivaratidza kuti apa ndo pakaitika zvinhu izvi amai vachona ndeava. Mwana akashandiswa namai ava akura sei? Grade 6 mukoma KB ari musikana. Ya zvakaoma. Ichokwadi ya Zimbabwe rega ndivanangorwa dhunge kusina kwechembere ndoramba zvakare ndirimo mukati menzvimbo yeSouth Park ndapinda mukati menzvimbo yeSouth Park muri yeZimbabwe ndine nyaya inotyisa kutaura kuno kwatiri kuti muri yeZimbabwe yapinda mudare kepiri pazuva ranhasi. Zvakaitika ndezvekuti kune murandakazi anogara mukati menzvimbo yandinochevedzera kuti South Park anga achigara nemurume wake kutaura kuno kwatiri kuti vane vanangoroti 5 pavana 5 ava murume zvakaita ndezvekuti izvo murume anga ari mukati mekuenda kukorokoza achibva kukorokoza ikoko ndokusvika kumbe kwake achibva izvo zvakaita 2019 asvika kumbe kwomukadzi zvikanzi mai mwana ndiri kukumbira nhasi ndinoda kurara nemwana wangu mumba murumu medu 222 handisi kuda iwo mukadzi ndiri kuda iwo mwana neni iwewo mukadzi ucharara murumu meko mubedroom asi inini nemwana uyu mukoma KB angane 8 months kasvavaka 8 months ndoda kunorara nemwana uyu nhasi ndega murumu mangu. Mashoko achibva kuna amai ava mukoma KB amai vanongotora kuvhunduka vakangoti baba vada kupinda mumba nemwana wavo ndobva apinda mumba nemwana. Mataurira kuti amai ava mukoma KB vanoti ivo murume mangwana kusiri past 4 akanukira mukadzi wake zvikanzi mai mwana sorry mwana afa. Mwana afa mukadzi anomuka murumu make anoenda mumba makarara murume ari kuona mwana akatota muviri wese zvikanzi kwakatota sei zvikanzi ndambomunyika mumvura ndichizema kuti mwedzi nguva angamuka. Zvikanzi wo mukadzi akada kuchema zvikanzi hey
vhara muromo, handina mari yekuviga mwana kuno kudhorobha. Zviri panapa ndezvizvi, bereka mwana tiende kunzvimbo yekuguruve kunova kumusha kwemukadzi. Kumusha kwemukadzi ndokwatira kunodii vana vakaberekwa vari matwins, umwe wacho akatofa kudhara akavigira nzvimbo yematwins kuguruwewo. Saka zvikanzi toda kunoviga zvakare umwe mwana uyu ikoko, tikada kumuchemera kuno hakuna mari yekuti tizokwanisa kuenda sei tigomuvigira kuno. Chibereka mwana, mukadzi anoti ndakabereka mwana mukoba KB, kuenda kunosvika kuguruve. Asvika kuguruve akati kuhama dzake, hama dziri kuguruve ihama dzemukadzi, akati kuhama dzemukadzi, no amai vabereki ndauya nemwana uyu. Zvikanzi aiwa musati mwana uyu mati mwana afa muchakosvika pano, zvikanzi chakosvika pano, zvikanzi aiwa maitiro yemwana uyu anozoti afa kudhara. Asi vakazogara zvavo pasi ndokubva vaita sei, ndobva vaviga mwana. Vaviga mwana mukoba KB izvezvi muna October, date muna October, murume achibva uyakumba. Asi mukadzi akazobva ufa akaenda mushure mumwe murume akuita mumwe mukadzi akaenda kumusha. Aenda kumusha kwaanogara, kwanzi murume aitevera apo neapo kusvikira zvakare mukadzi abata pamuviri zvakare. Abata pamuviri muna October, murume akabva uya pamba, mukadzi adzoka kunoku. Kwanzi murume akauya, handina kumuzvidza kana mutarisira pasi sokuti murume ane mumwe mukadzi ende asingauye kwandiri. Ndakatamba naye semukadzi wake nguva yese nekuti akaroora. Kureva kuti ndakamupa nguva yekuti ndiri mudzimai wako, iwe uri murume wangu. Vanonzwisa shoni yandiri kutaura kuti zvinorevei. Zvadaro mukoba KB, mukadzi akaenda kunogeza. Mukadzi achibva kunogeza akasvike wanike murume ari kutambisa kwakavanzika kwake kuneko kuvanzika kwemwana. Anobvunza murume, nai baba mwana, ko chii chamuri kuita kumwana? Zvikanzi ndanga ndichimbotesta kuti vatete vane mafeelings here. Akakamwana kasikana kana 8 months 10 months. Muri kuitei mwana? Amungaite izvo zvemwana ka ova nati usiku hwese tanga tiri tese, ndakupa inguva yokuve neni, ko mwana muri kumuitei? Zvikanzi ndiri kumbotesta kuti vatete vane mafeelings here. Haana kumirevo mukoma KB achibva tora kwakavanzika kwake kwakuchienda kumurume kwemwana achitambisa kumwana. Zvakazoita kuti mwana paakanoonekwa akanoongororwa kuti akatokuwara, kureva kuti akatomboitwa bonde. Adaro mukoma KB mwana achibva tanga kurwara. Muri yeZimbabwe kana ndisingakanganise mukaenda pa WhatsApp channel vanogona kuona zvakaisiwa neunyanzvi hwekuti muone. Riripo pikiri mwana. Mwana achibva tanga kuita thrash kumuromo nekukavanzika, ndokuzara maronda, ndokuzara mapundu dzinenge mezi. So iko zvino zvemukoma KB murume mukadzi andakatanga kuthreatenwa kuti iwewe nyaya idzi ndikadzinzwa ndichakuuraya. Sekuuraya kwandakaita Nenge ari kutaura mukoma KB ndiye mwana uya akaberekwa kumusana, akanovigwa kuguruve. So mukadzi uyu akazofonera nhamba inoshandiswa panyaya dzemhirizhonga kuna amai, first lady. Ndoko akagamuchirwa panyaya iyi, ndokubva abatsirwa kusvikira anopinda mukoti. Nyaya yakapinda mukoti musi weFriday musi weThursday kana sikakanganisa, yapinda mukoti zvikanzi vadzoke nhasi musi weMonday, asi murume akaiswa kurimandi. So mukadzi uyu akamborohwa pakutanga vari kunzvimbo yavairaramira yeGokwe, ndobva avhurisa dhoketi. Paakavhurisa dhoketi, ndakavhurisa dhoketi zvakare rekufa kwemwana, dhoketi rekufa kwemwana, dhoketi rekurohwa nedhoketi rekuthreatenwa. Madhoketi akasiyana akavhurirwa kunzvimbo yeGokwe. Pakazobatwa murume uyu kunoko, pakabva pafonera polisi yekuGokwe kuti musungwa wenyu wedhoketi rakati tamubata kunoko, iko zvino zvari mukoti. So nhasi zvakare mukoma KB vapinda mukoti vachida kunzwa nyaya iyi ichaenda papi. Vanhu ava vakambogara kuGokwe. Yes, ndokune musha womurume. Kuguruve ndokumusha wemukadzi. Mwana akatorwa nababa mushure mekunge vabva kumazowe vachiti ndiri kuda kakurara musemurumu nemwana uyu. Ichokwadi. Vakazofonera kuti vakazonokera mudzimai ari makuseni kuti mwana wenyu ashaya, uyu anga asingarwari. Ichokwadi.
Yes. murume akazotanga kugara nomwe mudzimai ichokwadi ichocho asi akazodzoka kumudzimai uyu mudzimai uyu angane mwe mwana mudiki chikonzero aita zvekungovingwa apo neapo but akakwanisa kubata pamuviri ani mwana muchechi saka pakadzoka murume mudzimai akatamba nemurume zvakanaka mukati zvikanzi aregai nimboneta sendimbonogeza pakadzoka ari kuona baba vari kushungurudza mwana uyu mushure mekurwara kwaari kuita aenda kuchipatara kunorapwa akunzwa sei iko zvinozvi ari nani but achiri kurwara mukoma KB achiri kurwara zvikatika muna October izvezvi ndokurwara kuri kuita mwana saka kuvigwa kwakaita mwana kuguruve uko mudzimai hana kukwanisa kubuda pachena kuti ndatoreswa chituna mwana akatofa kudhara kuti ndiuye nachikuru anoti iye ndainzi ndikanzwa mashoko aya ndichakuuraya sekufa kwaita nenge aitaurwa ndiye mwana wachona ndo matauriro emudzimai saka mwana mudzimai anoti iye ndakaenda kuna dokta airapa mwana dokta naiye futi akandibatsira achiti imbomirai titenge kurapa mwana nguva inongoita mwana zvakanaka chete mobva maripota nyaya yenyu saizvozvo ndo zvavakaita ndaona kuti zvinenge zvaanani ndosaka ndaripota nyaya yangu asi ndaithretenwa so mudzimai uyu akakwanisa kakufonera nhamba yokuhofisi kwafirst lady Dr. Auxilium Mnangagwa ichokwadi mukoma KB vachibva vaenda ikoko vakanobatsirwa kusvikira nyaya iso mataredzi mosva baba vakasungwa saka baba ava vane nyaya dzavo madhoketi akavhurwa kugokwe matatu avasina kusungirwa avasina kupikira ari kutofongerwa mapurisa kunzi tabata musungwa wenyu kuno kuzoti iye kumbunyikidza kacheche even yokufa kwemwana inogona kubuda mukoma KB ende mukadzi ko zvinozvi mukaona maziso ake akavhara imwe nguva yekuti airohwa akazvimba maziso so ndokureva kwawo ende mukadzi uyu mukoma KB aitoti dai zvaigona mararamiro atiri kuita dzimwe dzenguva mukati penyika yeZimbabwe dai ndaiwaniswa nguva yekuti nditaure nyaya yangu sezvairi mainzwisa kuti ndiri kurarama sei ende iko zvino manje mukoma KB shoko mukadzi anoti iye kubva zvaneti senyaya yekukoti ndiri kufonerwa nevanhu vari kungoti ndini nhengi vechirume vari kundibvunza kuti unogara papi varisingasivi right iye mudzimai uyu ari kufonerwa nevarume vachibvunza kuti ndiwe unogara kupi nhamba dzinenge dzichibuda ari kudziona ari kudzichengeta akamboendere kupolisi kunoripoti atoti pandiri kupinda mukoti nhasi ndichange ndichiratidza mapurisa kuti onai zvimwe zvandiri kusangana nazvo zvimwe zvacho hazvisombodi kumirira kwakuenda kukoti kana ukachidzirwa ukafonerwa nenhamba yemunhu wausingazivi achida kako kukutyidzira ingoenda pakambo yemapurisa iri padhuze wonoripota nokuti hauzive kuti vanhu ivavo vari kudei kwauri handiti ichokwadi yes saka regai tizonzwa kuti nyaya iyi ichafamba sei 20 minutes past 10 ndopafika nthawe pari manje 0713938538 0713938538 kune vari kudaka kujoina linki reNational FM WhatsApp channel senda izwi rakati link pa 0713938538 ndipo panopostwa kamavhidhiyo mapikicha enyaya dzinenge dzichitaurwa kana baba Isabel Boshongora Washington Maremera papa Isabel 7 minutes to 11 news igejo ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutsutsura mukoma KB ndine nyaya 2 dzandinadzo panapa dzandisiri kutaura nhasi asi ndoda kungozadzisa mukoma KB kuti vanhu vazive kuti kune zviri kuitika mukoma KB pane kurarama kuri kuita vanhu munyika yeZimbabwe kune kudyeredzerwa kana kuti kushungurudzwa kuri kuitwa vanhu nokuda kwevanhu vane zvimwe zvigaro especially kumamisha nyaya dzandiri kutaura inyaya dzekuti kumamisha uku kune vanhu vari kutorerwa mastendi kune vanhu vari kuchekerwa minda yavo nevanhu vane mazita vanhu vane mazita vandiri kutaura mukoma KB vanhu vakafanana nemasabhuku vanhu vakafanana nemakansela vanhu vakafanana nemachinda ekwamambo vanhu vakawanda vamwe vasingazivi ivo madzimambo pachavo mukoma KB ndichida shakuridzo iyi madzimambo havasi kuziva nyaya idzi but vanoshanda nemadzimambo vanotyiwa nenyaya yekuti vanoshanda namambo vanoita zvinhu zvine kuseri mukoma KB vanhu vari kugurirwa minda vanhu vari kutorerwa mastensi nyaya iyi kana yakunzi yakuda kugadzirwa inonzi ngaibve kuna kansela mwaisa kuna sabhuku mwaisa kuna jinja ramambo muri kunzwa vanhu vari kutaurwa apa vanhu vane zvigaro vanonzi ndivo vanogadzirisa vanhu ivavo ndivo vanenge vatengesa nzvimbo yemunhu saka nyaya haisi kugadzirisika vanhu ivavo kana kukanzi nyaya kuenda kwamambo ndo vane simba zvakairi kutarama mambo ndiani achamiririra vanhu vari kumamisha mukoma KB kana padaro right mune example here mune mufananidzo here wenyaya yamuri kutaura nezvayo ndo yandinoda kuuya nayo mangwana mukoma KB mangwana ndiri kuuya nayo ende tikada kutaura mukoma KB kuti right now pa WhatsApp platform yedu apa vanhu vatorerwa minda vanhu vatorerwa masenzi vanhu
vari kutoziva kuti pastendi paari kugara pari kutounganidzwa zvidhina izvezvi, asi munhu akasiyiwa nevabereki, kukafa vamwe vabereki, atori muzukuru wechitatu, asi ipapo ari kunzi nhasi apa chisiri pako nokuda kwesimba ravanenge vainaro, asi vari vana vezimbabwe mukoma KB kushungurudzwa. ya takamboita program ichokwadi, takamboita program nevakabva kuministry of local government and public works ichokwadi mukoma KB, vachibatsiridza nenyaya yokusabatwa zvakanaka kwavari kuitwa nevakuru venharaunda. Vanhu ivavo vakasiya nhamba dzavo kuti kana pane zvinenge zvanetsa munharaunda dzamunogara moita sei, mofona muchiripota. Even vakasiya vataura kuti munzvimbo yese mune munhu anonzi DDC, aimbonzi DA kudhara, akachinja zita. Vanhu ava vari kusangana nematambudziko aya, vari kuenda here kunoona DDC kana kuti DA ainzi DA kudhara kuti vanoripota nyaya idzi. ichokwadi mukoma KB, ndofunga vari kutozvinzwira kuti kwavanofanira kufamba vachienda ndiko, because combination yevanhu vacho vanofanira kubatsira vanhu ndo vari kuumba chisungo chokuponda nekukuvadza vanhu vanozvinzi havana masimba vari pasi, asi vokakana kuti ivo kuti vanzi vatungamiriri vari kubatsira vanhu ka vakabva muvanhu ivavo. Baba Isabel, ini ndine dambudziko revana venyika yeZimbabwe. ichokwadi, ndine dambudziko hombe revana venyika yeZimbabwe. Tinovaudza panapa, kana wakanganisirwa enda unoripota. Kana waona pane zvisina kumira zvakanaka, mhanya papolice station iri padhuze. Munhu anotsika-tsika, anodhonda-dhonda haasi kuda kuenda kunoripota. Kana vakazoziva kuti ndindaenda kunoripota ndozogara sei munharaunda yacho. Saka unobatsirikana sei? aubatsiriki mukoma KB. Vanhu ngavaripote, vanhu ngavaripote, vanhu ngavasimuke, vanhu vane kodzero. Hapana munhu ari pamusoro pemutemo. Ngavaende kuna ripota kuna DDC aimbonzi DA kudhara kana pane zvinhu zvinenge zvisina kufamba zvakanaka munharaunda. masabhuku, makansela, machindeko, mambo mukoma KB, vanhu vari kudya mari yeland, vari kutengesera vanhu zvine vanhu kudhara ndo zviri kutengeswa. havasi kuenda kuground risina munhu, pane munhu ipapo pari kutengesera umwe munhu. Munhu iye atengesera nzvimbo iyo, rafu yaanozoitwa mukoma KB inorwadza chikonzero, haazivi kokuenda. Ivo ndioneka chinzi tungamirira mende kumberi. Wadati mukoma KB, ndichauya neimwe nyaya yeimwe nzvimbo mangwana. Munzwe kuti vanhu kana vadaro vanofanira kuti vaite sei nokuti vari kutambudzika. Ichokwadi muri yeZimbabwe, ndiri mukati mekufamba, mukati mekufafaidza. Paka chivhu kunzvimbo kwamushipe uku. Chivhu chiri kuti kudini? Zvanga zvisina kumira mushe mukoma KB. Kune baba vane murandakadzi wavo ari kurwara, vaine murandakadzi ari kurwara, vakakwanisa kuti vana vaende kune imwe kereke zvikanzi ndiri kukumbira kuti tiri kuona kuba kwenyu kune urwere, zvakuine urwere toda kuti tigura chinonzi choto pamba penyu. Makristu vachibva kuzoita choto, vakuita choto. Baba ndichitaura nababa vepamba apa vanotaura ivo vachiti izvo, mumwe inova hama yangu yakasimuka ichida kuprofita apa, ndikati kwete, iwo ukwanise kuprofita pana pachikonzero wakafanana neni, chikonzero uri hama yangu. Pakaiswa hari usiku wese vakati kuti moto, vanhu vachiimba vachiita sei. Mukoma KB yakasvika nguva yekunzi izvo vari maprofita vakumhanya vari mukati mekushevedzera icho wataipo icho varado icho. Chainzi icho chii? Kune vanhu vanofanira kutongwa mukoma KB. Chainzi icho ndichekunzi baba vepamba apa vakanzi imi baba, pane urombo huri pano makaita hwokusirwa nevabereki venyu. Baba vakati handizvizivi, zvikanzi aiwa munogona kusazviziva kuti zvinenge zviripo panapa amai vachirwara. Zvikanzi horaiti nevamwe, kana zviri izvo zviri kurwarisa munhu hatichine zvakasirwani kana kuti ndezvani, ngazvichibatwa kuti mhuri dzaite sei apone. Vakazonopinda mumba mukoma KB, makaiswa chidhishi chakaiswa upfu nezvimwe chichinzi chiri kuteiwa. Nguva yakanzi izvo tiri kukumbira mwe mwana panapa kuti babe panapa titase pasi pembedha pakamira sei. Ndobva paonekwa kuti 1 angari mukati mekutokanda chinhu. Ndobva hanzi dzvi ipapo baba. Vanhu vari kuimba vari panze vaikudza kuti saundi iri kubuda mukati. Haisi yekuimba, haisi yekuimba plus kana kuri kuti inyanga chidhova chiri kubatwa ka hachine simba, because vanhu vairoerwa kumudhuri vari imomo. Vakazongobuda vari tachi vachirova kutiza kusanganisira vamwe vanhu vekereke vanga varipo. Pakazoziva ndo zviri kuitika vachibva vatiza, pachibva paonekwa mukoma KB mukaenda paWhatsApp channel yedu yeNational FM, munotoiona izvozvi. Kamba yakashongedzwa mukoma KB. Yakashongedzwa chiko kamba? Yakashongedzwa chuma, zvimwe zvinenge zvewivhi. Kamba imhenyu here? Imhenyu mukoma KB nanhasi yakachengetwa. Ndiani akatsvaga kavabatsiri ava kuti vazobatsira pamba? Mukomana akaenda kuchechi kwevanhu ndoko akanoprofitwa
kuti ndo zviri kuitika kusvika azwidzi pamapechi panofanira kuti paitikwe choto pakana chiri choto kunoya kereke yese rega kereke yese payakauya ndo pakaitika zvinhu izvi zvakaita kuti vanhu vakereke vakauya nemaprofita ava ndo vakatanga kutomhanya vatonzwa kuti mumba muna kumira musho vatotiza saka izvo zvakutoziva kuti maprofita avo vanga ari mafeki asi vakatiza hapana munhu akabatwa kamba yakaendeswa kamba yakasara iripo pamba vakatomirira mapurisa akaenda kutoratidza mapurisa saka maprofita aya anga ari efeki mafeki vanga vari vangani vanga varipo 3 maprofita apa vanganzi chingopedza mudhara izvezvi chingopedza chete tinofanira kuti tiwane mombe mombe ngani vanoti mombe harizo kuti mombe ngari dzakazvitatsanga dzachacho muchida kakuona kamba iri kutaurwa nezvayo yakasiyiwa kane maprofita enhema endai paNational FM WhatsApp channel kana musati majoina ingotumira izwi rokuti linki pa 0713938538 0713938538 mukangotumira kuti linki tinobva katakutumira ika linki moklika motanga kakufollowa mokwanisa kakuona zvese zvinenge zvichiitika panhepfenyuro kushanganisira nyaya dzinenge dzichitaurwa nababa Isabel mavideo nemapikicha chirongwa chino poshongora segment beyond deep down beyond deep down beyond deep down emenio varoya vana viro mumba iwe sudzurani papa Isabel ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mungadibe kufamba paka chinoi chekuchinoi chiri kuti tani chekunoi mukoma KB chinosuwisa pane mhuri mukoma KB inoti kubva 2008 akusati kwazvarwa mwanakomana anorarama mufamily 2008 kusvika nhasi mwana anozvarwa ari mwanakomana anofanira kurarama but haasi kurarama ukaonzwa achinzi anorarama anonzi haasi mufamily medu asi zvinhu izvi haisi nyaya yekuti mufamily vakagara pasi ukawirirana zvinhu zvinotaurwa nemunhu akazvimirira ega ari mufamily achiti 2017 pakazozvarwa vanakomana 2 anove matwins nemwana wemwanakomana wemunin'ina wemurume anotaura nyaya ishi saka anogara achishungurudza vana ava vanove vanakomana ari matwins achiti vana ava ndikasangana navo handifari ndichivaona handifari mufamily medu chikonzero havazi vana vedu nokuti vakazvarwa wai vakararama vese vanofanira kufa vanofanira kufa chikonzero hamuzvarwi vanakomana vanorarama zvakaita kuti pazoita rufu paita rufu mukoma KB munhu akafa uyu ari parufu mwana wake achibva achivedza mubatsiri achibva auya parufu akati ndoda kuti munhu uyu agovigwa ndiri pano chikonzero mafiro akaita pane munhu ane mhiko yaakapika mukurarama mufamily inoi ndiye aita zvakare kuti munhu uyu afe chikonzero munhu uyu aigara achimubvunza achiti wai wakabata mushonga unokwanisa kuti family yedu ive nevanakomana zvatiri kupera kufa isusu vana achazorarama ndiani kana family isina vanakomana kubva 2008 ndo paakasimuka mubatsiri vanhu vari kumakuva ndokubva asimudza baba ava zvikanzi baba ndokubira kuti musimuke imimi zvikanzi ndiri kukubvunzai mubvunzo wekuti uyu mufi uyu afa uyu chii chenyu chaafa aenda nacho chaasina kusiya akupai right zvikanzi handikwanisi kutaura zvikanzi kana madhamu kwanise kutaura baba ndine zvandichaita pano nokutaura panapa zvinoita kuti imi kusvika mataura ndo patinosunungurana baba vakabva vanzi izvo ane chinhu chenyu chaenda nacho chamusiri kukwanisa kutaura kana kuti muudze vanhu kuti imimi mufi uyu andikanganisira ane zvaenda nazvo ndokubva anzi izvo ndiudzei mhiko yamakapimba kufamily yenyu yese kuti mhiko iyoyo haifanira paka lowa gwero muri yeZimbabwe ndichazama kuti ndingoiti gaga nyika yeZimbabwe mujoini dzemudzi wanyika yakamira sei muri yeZimbabwe kuti murandakadzi akaenda akaroorwa ndokubva aita mwana wake mumwe chete kutaura kuno kwatosvika panguva ino musi wethedze last week ndo pakapinda munyaya mumatare edzimhosva kuri kwamambo vari mukadibe kutonga nyaya iyi mushure mekunge mukwanakomana akaroora murume uyu aenda kunoripota nyaya yake kwamambo asi kwainotangira nyaya ndiwekuti murume aroora mukadzi wake ndikugara nemwanakadzi wake ndokubva vaita mwana wandisina kwanisa kuzobvunza kuti mwanakomana here kana kuti mwanasikana uyezve vaunza nyaya panapa ndamai vemwanasikana nemwanasikana wacho kuti mabatiro nematongo
kusungirwa takaita hatizivi kuti ndizvo rikaunti kwete Zimbabwe tibatsire chikonzero tiri musango tiri muchibage tiri kumhanya hatina kugadzikana nokuda kwemutongo. Chii chakaitika? Mambo vakatonga sei? Right, mwana uyu aende kudorohwa akabva ane vabereki vake vane kereke vanonamata vakuda kuti vaende kucamping yechechi. Mwanasikana akabva atora zvinhu zvake ndokubva aenda kumisha kuna amai vake aita 4 days arikoko achibva atipira kuti kuma kwakwewo wangu wakasiya murume wako but mumba mako muna munhu ari kugara kuri kulowa gwewo pari pamba pavanoroja kuita mumba pavo. Mukadzi paakadzoka akasvika ndokunoka dho anoka dho mhuri yeZimbabwe murume pakanzwa noko akaziva kuti pana landlord chete hapana mumwe munhu angakwanisa kuuya pano paakanovhura dho akafunga ndi landlord ariko nguva yakanopata dho achivhura dhuma nechiso chemudzimai wake kuti ndamaingana vapindira dheni paakavhura papapati paakavhura dho mhuri yeZimbabwe wanike dhuma nechiso chemudzimai wake amaingana vasvika maisapi wapindira baba pati vachivhura dho ndokuda kurwisa kuti dho savhurika. Mukadzi nongoti akasima mbichana ndobva apinda mukati achinopinda mukati okuona mune mukadzi akatorara ari mablankets pambedha. Mukadzi ndobakamuka atora achibva tora zambia yemukadzi uyu irumba imomo ndobva asvika kukanzi no usasunga hangu zambia yangu tora hembe dzako nyatsopfeka zvakanaka. hapana kurwisa. Handisi kukurwisa ende munomo hauna kuya wega ende hauna kurasika kurara kureva kuti wawinaye munomo akutendera muri kuwirirana. Ndokubva mukadzi ati baba zvamaita izvo yaratidza kuti uyu ndiwo munodisa kudarika inini hamungatore girlfriend kuzopinza mumablankets mangu saka nokuda kwaizvozvo no uyu ndiye mukadzi wamada munonditendera nditore zvinhu zvangu ndibuda hangu nezvinhu zvangu panapa ndipekuloja pasi pangu ndibuda nezvinhu zvangu svikanzi no problem tora hako zvinhu zvako zvese ndisare nditenge imwe imba nemukadzi waona ndinaye munomo. Mukadzi akurongedza zvinhu murume ndiye achitora zvimwe zvinhu achizvipushira panze kuti izvi tora izvi TV nezvimwe zvakasungirirwa pamusoro pemba. Murume aitokwanisa kutobvisa zvinhu achipa mukadzi. Kwazoita washing basket yakanga iri mumba yakanga ine hembe dzakasviba yakangosimudzwa yakadaro ndobvepiwa mudzimai. Mudzimai ndokutsvaga motokari ndokuloda zvinhu ndokuenda kumba kwaamai vake. Kumba kwaamai kakwaenda ka ilowa gweru but kuri kuchii zvakare kuri kumareserva kuri madzishe. Mwana achisvika kuna amai vanomubvunza kuti chii zvikanzi ndo zvaitika zvikanzi zvandinoziva ndezvekuti kuuya kwawaita mwanangu inyaya dzehasha asi hakusi kurambana chikonzero pakati penyu pasati pane mashoko kuita sei ekurambana. Chandinoziva ndechekuti murume mukadzi akapomuka akaenda murume wake achatevera ende kutevera kwemurume zvinoratidza kuti anoda mukadzi wake achizokombera ruregerero. kuita mazuva mukoma KP murume akabva atevera zvechokwadi. Murume pakasvika akasanganisana naambuya vake ambuya vakati baba vauye zvikanzi ndiri kukumbira kuona chi mai nenge amai havana kuramba ende iye dzadziri pfungwa dzavo kuti murume anotevera chete vanozviziva ndokudana mwana wavo mwanangu baba nhengi vasvika avaramba mwana sikana pakangoti bako murume wake ndokutaka kuchema kwanga kurangarira magariro aiita nezvaakaitwa nemurume ndokutaka kuchema zvika nemurume madam nyararai handina zvakawanda zvandavinga pa ndavinga pakati pehembe dzaukatakura dziya washing basket mune sechewo ririmo nehembe dzangu dzimwe dzakasviba. Amai vachibva kupinda ukabvunza kuti nakwazvo mwana ari kuti akapiwa zvinhu zvinemi zvamuri kuti akazotakura zvinhu siri zvenyu ndezvipi. Akataura pachena panambuya vake zvikanzi aiwa mune hembe dzemukadzi wakaona ari mumba uyezve zvataishandisa nemukadzi anga ari mumba zvakasara zvirimo ndo zvoga zvandavinga ende ichokwadi amai vemukadzi nemukadzi uyu vakanga vazviona ende vanhu ava zvavaita mukoma KP mukadzi uyu pa4 days dzakarara mumba vaiti kana vatamba shoko rokutanga nderekuti pavaita zvinhu zvavo panga pasina kudzivirira. Zvavaishandisa vaitora hembe dzakasviba dziri muwashing basket ndo dzavaishandisa kupukuta vachikanda muwashing basket kusanganisa zvidziriro zvemurume nezvimwe zvidziriro zvemukadzi kusanganisira mukadzi uyu akasiya zvipfeko zvake zvemukati zvinokwenda kuita izvo 4 pa4 days. Ini chandisina kuziva ndechekuti why mukadzi uyu pa4 days mumba mamusi wake aiti pakaedza aibuda chienda sei aisiya zvipfeko mumba ende nyaya ndichiramba ndekuti zvinhu zvakafanana nezvezva zvinoshandiswa nemadzimai zvanofanira kuzvikana vachinorasa mubhinu vachizvishandisa kuti vave vanhu vakacheneseka zvanga zviripo zvakarimomo zviri pai zviri muwashing basket. Mukadzi atira achiti handizivi zvaiitwa nemukadzi uyu mumba mangu manga makasviba zvaingokandwa pasi zvanga zvirimo ndichisvika
ndokubva pandakaona zvinhu zvinasikakumusha ndokuzvichengeta. Mukuwasha paakasvika chera naambuya, ambuya vanomuti mukuwasha maita zvakanaka zvamauya, asi kana muchiti mwana uyu akauya nezvinhu zvenyu pano kureva kuti akaba kana musina kuwirirana, chandiri kutaura ndechekuti endai kumapurisa munoripota kumapurisa kuti mukadzi wangu paakabva pamba akaenda nezvinhu zvakaenda nazvo, polisi ndio tichataura naye. Right. Mukuwasha paakadzokera inzvimbo imwe chete ndikutotaura nehama dzake, ambuya amweni anotizvo hama dzemukuwasha wangu dzakatanga kunituka pafoni kuti imimi mwana wenyu kana sadiwa asadiwi hazvina kana basa izvi, hembe dzakatora kadzidzore chichicho ndokubva anyarara. Hapana kuita mazuva vakagamuchira tsamba yaibva kwamambo ichiti mwanasikana asungwa nemutemo wokuti izvo paakabva kumba ari kudiwa kwamambo, ndokubva vaenda kwamambo. Inzwai mhuri yeZimbabwe, pazoita pese pandotaura kuti muzive kuti ramungatonga nezvakazoitwa pakutonga nyaya iyi zvakanaka nezvakarurama ndezvimwe hongu hamusi vatongiwa kwamambo, dzimwe dzenguva mutemo hamuizimu, asi takawanda taenda kunotongwa kumadzimambo, mamejistrate court, macommunity court, tichitongwa ikoko nekumasabhuku. Ndizvo here zvekuchema kuti hatina kutongwa zvakanaka. Inzwai mhuri yeZimbabwe, vapinda matare edzimhosva, mukadzi akaonekwa ari mumba umu atori une mwana wake, ane vana vake vaviri. Mukadzi uyu wepamba anga ane mwana kwani ende ane 7 years achigara nemurume wake, vaine mwana ane 5 years. Mukadzi uyu anova girlfriend akanonoka kusvika, nguva yaakangosvika mambo vakabva vati dare ngaritenge kutongwa, uyai. Ndokubva vashedza mukadzi uyoyo akarambwa mumba uyoyo, akaona murume aine girlfriend, zvikanzi amai simukai muye kuno. Amai vachibva pinda mudare, zvikanzi taura nyaya yako tinzwe. Mukadzi achibva taura nyaya yake, zvikanzi alright. Ataura kuti pandakaona mukadzi uyu murume akazonditevera achiti kune zvinhu zvaakaona, ende ichokwadi amai nemukadzi uyu pavakaona zvinhu izvi yapokuti mbamu vane zvimwe zvavakatakura kuti vanobudisa seumbowo kwamambo. Okay. Zvikanzi wakaona chii? Ndakaona zvikanzi ndakaona zvipfeko kusanganisira matisheti angu aishandiswa kupukuta kana wapedza kutamba, nezvipfeko zvingave zvemurume nezvemukadzi uyu. Right. Zvikanzi izvo tiuratidze chimwe chichimo chawakaona, ndokubva wasungudza chipfeko chomukadzi. Ndechani? Zvikanzi ndechangu. Zvikanzi unokusana ndechangu? Zvikanzi right. Unza kuno chipfeko ichocho chatorwa namambo. Zvikanzi namambo, unozviziva here kuti imhosva yawakaita yekuchipfekeda chipfeko chomumwe mukadzi? Unozviziva here kuti wakapara mhosva yekuchengeta chipfeko chomumwe mukadzi? Wauya nani pano? Zvikanzi naamai vangu. Zvikanzi amai uyai tinzwe. Zvikanzi muri kuzviziva here mwana wenyu akapara mhosva anochengeta? Zvikanzi naamai kwete. Chandinoziva ndechekuti izvo ndiri kuziva kuti kune mukadzi akaita mhosva yekunopinda mumba memumwe mukadzi. Zvikanzi iwe uri kupindurani izvozvo? Mambo ndobva wasimuka pachigaro chavo, ndokubva aenda kumotokari yavo, ndokunotora makabs, simbi dzokusungisa vanhu, ndokubva wapapurisa wavo. Zvikanzi sunga munhu. Amai ndokusumudza maoko maviri avo achiti